Mamsuri jangan. Sababu nitakanywa na kitu mmoja akawa kwa naomba wake yani ndio mmoja kitu mani Mungu atasema. Kama kiasi ile kinani ni kitu. Mawango ya kitu wani ndio angara ku village nai. kasanga angarumba kwani Amai wewe ndio kwa village wani kwa village. mbogo sawa wakoni wangari pai Bari mumba. akawaona ndiani Ndio dakara nao. akawaona ndiani Nyai ndio yakaita ikuzimewa ndiye akakata angaita saka baakaita ugomo achidzorwa nemwe gomo chidzokere kumba nasabva gomo kuti akasvika toona ambuya vake amai vake vari mumba mukwa amai vake chaivo shamwari katingaite dambudziko kwaiwe uripa taura nyaya wakanzwa kuti kudiwo iwe kasikaitiyako pasikaini taurisa noombera muno so ambuya wangu wakauya kumba wachida mari yavo kuti wakapinda taurisa wakauya kumba wachida mari yavo kurapa mukadzi wangu kwawakaita norapa mukadzi wangu saka mari yavo kwaya kuma7 manei ambuya vako vakarapa mukadzi wako amai vomukadzi wako ambuya vandikuti ambuya ndo mwana wangu ini yakarora ambuya wacho mwana waambuya ambuya saka ambuya wakarapa mukadzi wangu airwadza saka kana wakauyira mari yavo wakachaja iwewe wakachaja namukadzi wangu tezi mari $20 ndokavauya pakuuya kwavo chii chakaita pakuuya kwavakaita wakauya wachida mari ndobva wasvika ini ndisipo pamba ndobva watotuma munhu kumutsvaga ndiri kumashopu ndabva kumashopu saka madzimai angu angu vari mukicheni watobva kumasoro vari mukicheni saka havana kuziva kuti kumukicheni mune chawakangoti sizopamba pakamovharwa madho hapana wangu ini ndobva ndabva ambuya waenda wasvikira wakagara pangoro handiti semunhu wangu atumira ndobva ndasvikira wakagara pangoro amai kanzi ndangoenda dzangu hapana wanhu ndakati murora mwana wanyaenda kupi angaenda kumasoro saka ndisikuziva kuti wadzoka rikati hawana iwo wangu atodzoka madzimai angu angu ari mumba wakatovhara mukicheni makepa bedroom ndinayo saka pakubuda ini chida kunovhura dhoo kuti ndinotora mari ndipechi ambuya wangu avo madzimai angu achibva abudochi mukicheni vachiti banyasha mwe muri kupi ndakati ndiri pamashopu ndatotenzwa kuti ndipechi ambuya wa mari yavo azomasevia varipo ambuya uyai yaila nguva iwa ma7 manezi vabva kupi kumba kwavo kwamatanda anai vanapa matanda ari kupasika kupesika patakuda kunosvika kuti tiende kumashedi mashopisika patinogara kumusoro kuno taurisai vanhu vese vada kuzonyaya pamusoro nini nyaya iyi zvakaitika ndakanga ndaenda kugomo ndadzoka kugomo ndakasvika zvekuma8 ndichisvika pamba ndakasvika amai vari pamba ndofunga ini ndakapopota ndakati inguva iyi dzamunouya kuzobvunza chikwereti inga mari yenyu ndikati ndinokupai ndokupopota kwandikaita takuzomuka kuseni ndakanzwa nyaya yakutaurika nepasiripo ndakati iyo nyaya yamuri kutaura zvisirizvo zvakaitika inini ndakapopota ndichiti amai inguva iyi dzamunouya kuzobvunza chikwereti kwangu adoka matumakasvika varipo ndakasvika varipo mamuchiti vai vakasvika makararamba havana kuziva kuti pamba pane vanhu aiwa ava wangu vari mukicheni ini handaziva wati iwewe ukati amai avakasvika pamba ambuya vakasvika pamba ndokubva vaona madhoo akakasei akavharwa havana kuziva kuti ava vakarara mukicheni ava nhasi vauya vagara vari kutaura ivo kuti pavakauya vakawana ambuya vakagara nguva panze manheru vakabvunza kuti kwemi muri panapa nguva idza mauya pano
iwe wati kumasefi iwe wati iwewe ini semune ndakamwa mudhara nendakatodhakwa aiwa handisi tsotsi handidanane nangu avo kaditawanzvino mari ndiwawairainowakarapwa wacho saka ndakatadzere kuti ndivape mari yavo mudhara unamusa 20 mubvunzo imwe chete ngaende ichishanda mumusoro mako kwakasvika ukafunga kuti mudzimai wako akanga akarara mumba wati anga akarara mumba andamuzati kitchen ndizo zvinotaura mudzimai wati ndakabva kumasoni amai obatiwo ndakazvakabva kumasoni wakagara panze amai vakagara ndikavatuka kuti kwemini unogweya kuzoreva mari usiku unosei chiendai kumba mukadzi wako nambo yako atanga kusvika pamba ndiye atanga kusvika pamba aininisi ndakazoita kudenzwa sawa nkawapamba ndakaona pamba ndakazoita kutodenzwa ambu yangu nditawasvikira wakagara mukoro yangu pamba inini imimi naamai venyu akatanga kusvika ndiye nini ndakasvika ndichiona wakagara ndinoda kuti uone kuti nyaya dzikazitaurika zezichiitika wanga wakatodhakwa haungasi kutoziva zvavaitoita ava zvokutoti pachino pandainingira wanga wakutoita imi munotenderwa here kutuka amai handina kutuka kwanga kuri kutaura kuti inguvai mataura mega ndakapopota pete kutuka ndakapopota muri kureva here kuti amai venyu mukavapopotera chimboteererai amai venyu vakauya pamba mukavapopotera kuti inguva idzo dzamai dzokuya pamba mangwana vanodzoka here aiwa munhu anofanira kuziva nguva dzokuya kuzorati mangwana vanodzoka here havadzoke toita musa 29 nyaya iripo aiwa nguva dzachona dzakauya kuti zvisiri kuti vaida murume wangu nyaya iripo nokuti dzimba idzi tinoreacta maemotions tozoona kuti murume akaenda futi ndakadzingwa mumba mudziyo ndiwabudisa nyaya iyi zvaipa but anyway nyaya kana yabuda iri yechimina tinongokupa kufuka kana kuwarira zviri kunaya kune muridzi saka tokuona musa 20 tizonzwawo maoko kuti anoti kudii tokuona musa 20 amai vari kutodira sungaitoona musa 20 tipe imwe nyaya